Right, ndatirega ndimhanye pano paChibanda Media tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chamunofarira chinonzi Icho Bish Reality Show. Muchirongwa chinechi hatikurudzira kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone vhidhiyo vanyari kani, endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana. Chiziviso chandinacho ndechekuti vanhu vese vanobuda pachirongwa chinechi vanhu vanenge vatenderana nazvo, vanenge vachitoziva kuti vari kubuda paTV, vari kuonekwa nenyika yese. Izvi ndiri kuzvitaura nekuda kwokuti kuna umwe vanouya mucomment section vachitibvunza kuti ko vanhu vamuri kuburitsa vatenderana nazvo here. Saka ndangoti ndigare ndaita se ndapajekesa. Hanzvadzi wakadini? Ndinofara makadini. Aiwa, tinofara. Chakumbirwa kuti mutitaurise mbichana handitika. Zvakanaka. Chekutanga hanzvadzi yangu, ndoda kukuzivisai kuti muri kubuda paTV. Nyika yese iri kutokuonai. Zvinotendwa. Mungatange here nokuvaudza kuti zita ndiani uye mune makore mangani? Zita rangu ndinonzi Pretty Dinedzang, ndine makore 35. Da kuti muudze vatariri vese vari kukuonai kuti munoita basa rei? Ene ndinoita basa rechihure, ndinoshandira ubooster, ndo zvandorarama nazvo. Basa iri makaritanga rini iri? Basa iri ndakaritanga 2017 shure mekunge ndarambana nemurume wangu. Saka chinhu chakazondiunzopa basa iri ndechekuti situation ndandisisina zvikwanisiro zvekuti ndikwanise kuchengeta mwana. Ndopa ndakatorwa nefriend yangu vanditi upenyu hwakurarama husiriho, handi tinotsvaga mari. Ndobva ndamuti tinonotsvaga sei, zvikanzi nini ndinoita zvechibichi. Saka ndonokudzidzisa, ndopa akanditora ndobva aenda neni kwaChikwana. Ndabva semunhu aitanga, kune varume vanotoona kuti munhu yachiri munyowani. Baba vakabva vangonditora vavaenda neni mumba kwavo. Ndanorara navo usiku hwese. Makuseni ndopa takamuka ndobva ndavati ndakuda kuenda kumba, havana mari yavakandipa. Ndobva vakandipa mari yekumbibva vanditi ichienda kumba kwako. Vandati ko mari yangu yekurara kwatakaita, bva watonditi ndokurova panapa ibva panapa, enda mumba kwako. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba kwangu. Ndobva tagara, mangwana acho bva ndaudza friend yangu kuti ndozvandaitwa nababa vandakaenda navo. Ndobva nditi it's okay, siyana navo. Ndobva ndaita 3 days ndichiramba kuenda. Rechi4 iri Friday ndobva nditi ngatidzokere nhasi kune kuine mari. Ndobva ndaenda, ndasvika zvishuwa ndakatangawo kutorwa ndakaita mashort time 3 ema$5. Ndobva ndazowana night ye20 mazve zvakwakuchine mari. Ndobva ndanorara. Vandatomuka makuseni ndine $35 yangu. Zvinhu zvakandinakidza zvakandifadza kubva ipapo nanhasi ndo basa randinoita. But nekufambawo kwenguva muchihuro tinosangana nemamwe maproblem ekuitwa rafu nevarume. Mumwe anokutora oenda newe, unorara newe usiku hwese, pamwe achikunyenga nyoro, okunyima mari yako, omuka makuseni okudzinga oenda. Zvinhu zvinorwadza. Vamwewo ndo vanokutora oendawo nokuti ndinoda kudyiwa mboro, unowadya okupawo kana $20 kana $10. It depends nokuti mune mawirirana zvipi, situation yako yakakumirira sei. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatosangana nazvo muchibasa medu zvakangoma. Ndakazobva uchitungwizawo ndaona kuti zvechihure zvimwe zviri kundifaira. Ndakazomboenda kuGreen Cross, ndanzwa kuti kune mari. Zveshuwa musi iwoyo ndakashanda $80. Ndashanda $80 ndobva kwazouya vamwe varume 3 vaine mota. Ndobva vati ndoda vasikana 3 tinoda kuenda kumashort time. Ndobva vatitora, isu hatina kuziva kuti kunorobwa. Ndobva taendwa nesu, nzvimbo yatakaendwa nayo handizivi. Ndobva vanoita mashort time nesu.
tichingopedza mumwe nemumwe anga ine wake tichingopedza pava pasvika vamwe 3 wanga ine mabhegi mumwe wacho bva aburitsa pfuti ndobva ati munhu wese ngaarare pasi isusu bva tarara vasikana vakomana vaivha vatoburitsa mapanga vatangoti tipei mari dzamuinadzo tipei mafoni vatatorerwa mari vatatorerwa mafoni saka muchihuro umu tinosangana nezvakasiyana pamwe pacho unofara pamwe pacho unotsamwiswa ndo zvinhu zvatosangana nazvo ndobva ndiro Greencroft ikoko ndichiramba ndichidzokera ndobva ndazombotorwa nemumwe na12 taiwanzopinda mubhawa kunorara tinoti utouchline saka taigona na12 toti handi mubhawa timbonorara komana wesaka akandiona mubhawa ndobva nditi buda panze ndiri kuuya kurodhi ndobva ndabuda akauya kurodhi kwanandibva nditi ndoda short time imari vandamuti $5 vanditi ndoda kuti tiende kumba kwamukoma wangu asi ndichanokupa $15 short time nekuti kumba kwangu kune mukadzi ndati alright vadriver mota vataenda tasvika pamba nongoziya mazijurawo ekumadheodheo mazihombe gedhi rakanovhurwa vatapinda mukadzi vanopaka mota apaka ndobva taburuka ndobva taenda kumba kwamukoma wacho papaine kadistance kuti unosvika kumba tasvika maiguru wacho wakatanga muti munhu akavanyebera kuti ibhebhi rangu zvikanzi harisi bhebhi munhu weparodhi watete wawatora vaaedza kuramba kuti apinde tiite madhiri mumba ndopa takabva tanzi aiwa zviita muitire madhiri mumba mangu budai muende zvenyu ndobva tabuda vanditi ngatiitire paloni takuita paloni pakauya imbwa 3 dzakakura mazimbwa mahomba yaya imbwa dzedze pataiita 6 dzaimunanzva magaro iye anga ari pamusoro pangu achinanzwa apedza ndakashamisika ndichiona iye achinanzwa sini nembwa saka zvinhu zvakandishungurudza saka muchihure tosangana nezvakasiyana siyana zvinhu zvakaoma atidedi kunyepa chinhu chakabva kupinda mamuri ndochakanazvo alright mirai ndikupei mike munatsotaura zvinatsonzwika because nguva dzamataura mike yenge iri kwandiri muri kureva kuimi kuti chinhu chakabva kupinda kwamuri muchinhu chenyu ndo chainanzwa nembwa hongu ndo chainanzwa nembwa like kuti aitopukutwa nerurimi rwembwa ndo zvakaitika ndobva tabuda saka ini pandakazomubvunza tamurodhi kuti iwewe seiongochi maspims ako pawakanda protect pasi rari chinanzwa nembwa imwe ichikunanzwa chinhu chako vanditi hazvibvunzwe ndobva hangoenda vaanondisiya vanditi zvawataura zvawaona zvitauro vanangoti alright saka muchihure hatosangana nezvakasiyana siyana mune mumwe munhu wamakatiudza here kana kuti utanga kuchitaura panapa ndakambozvitaura ndichiudza friend yangu uye ndiye wandakaudza nepanapa ndo pandakutozvitaura ndaimuti zvinhu zvandaona zvinhu zvandityisa zvandishamisa kuti munhu anopukutwa chinhu chake anonanzwa nembwa but iye anditi usataure zvikanzi alright saka nenda ndangoto nekutaura kwandakaita ndangonoshandirwawo ndichiti pamwe pane zvandichazosangana nazvo but handina zvandakamboona vaikushandirai vakamboprofita here kana vakaprofita vakati kudii havana umbozviprofita handidi kunyepa havana umbondiprofita inini wacho handina kutovaudza ndaingonopfugama ndichiti kana kuri kunzi muprofita anoona achandiudza kuti iwewe wakataura zvawanga wafanira kunzi usataura saka handina muprofita akambondiudza izvozvo kufungidzira kwenyememe hausi urombwa here kana amenousi ingave satanism yezvaiitika pazuva iri maonero andakaona inini maitikira zvakaita ndakaona ngezveurombwa anotoshandisa vanhu nokuti mudining mamaiguru matakapinda mamuine zvivezwa but zvivezwa izvozvo zvaityisa maityisa mumba imomo plus pandakamupinda ndakangonzwa miri wangu kuropa kungomirira kufamba vhudzi rangu richimhanya zvekuti ndandapinda panzvimbo isina kunaka but nekuda kwekuti ndaitsvaga mari plus handaikwanisa kumubuda nezvapapari ndakangozvininipisa kuti ndibude ndiri mupenyu ndo zvakaitika zvivezwa hazvinge zviri zvivezwa zvechii zvematombo zvezvi zvimwe zvinoitwa zveati zvezvi zvimwe zvakabayana netonge zvakanongedzerana banga
chimwe chakabata fodya zvasinganzwisisiki handidi kunyepa. Saka panguva iyoyo zvinhu zvakangondibata nezvakazoitwa nemukomana uyu vanangoti zvinhu zvakangondishamisa. Pandazongoudzawo friend yangu vatongonditi asiyana nazvo kana kunzi pane problem yatichazoona tozotangira ipapo but from now handisati ndamboona something. Alright. But imimi makakuona kwenye imimi muri ingave ine mari stereki here? Pane mari pamba ipapo nokuti kana uchiona munhu achikuoffer $15 short time wane mari. Pane mari handidi kunyepa. Noti pandakazombomuona aida zvezvi zvekutanga andinwisa doro. Achinditi nhasi ndinoda kudyiwa mboro ndokupa $100 but inini nezvandakaona ndakaramba. Pandati handikwanise kudzokera newe vaangosiya andishaudha achinditi iwe hure ukandiona usanditaudze ende ukandiona tiza. Saka kubva ipapo handina kuzombomuona zvangu ende ikoko kwacho handina kuzombofarira kutambira. Alright. Ndikunatsoimagina kuti mazino embwa akakura ari sharp ichikunanzva akanhwa eka chirume kai. Zvinhu zvakaoma kana muchihure tosangana nezvinhu zvakangooma. Ndakambopinda muAvenues. MuAvenues mamine vamwe baba vaikukecha vaikudzoti handiende kubooking kana kuti kulodge. Vaikuti toitira madhiro mumota. Unowapfekedza protect ravo, wawapfekedza protect owagarira. Iyo mota inenge ichitofamba muchitoita. Painomirira ndopawanotundira. Saka zvinhu zvinongondishamisa kuti muchihure tinosangana nezvakasiyana. Pamwe pacho waungondotaura ndichiseka but panguva yacho hauseki. Fungai kuti mimi munhu anenge muchitoitana muchitoita sex mota ichifamba. Paunoziva kuti mota yamira ndopaanenge apedza. Ndoda kuzidzwa ini. Driver ini ndinodriver kaini. Driver ndakagara ndakambobvunza ndaona zonzwisisa. Ndakagara ndakadai soka driver. Imimi anokuti bvisai uye apa agara apa. Momugarira. Alright. Imimi mauya apa. Wamugarira mototanga kuita sex mota ichifamba. Paanopedzera ndopaanomirira. Ukaona amira ozvati apedza otobvisa protect yako obva kuzotirasa kana bvumawo kuita izvozvo anogona kupa kana $30 kana $20. Nangu wazhinji aindi pama $30, 30-20 ngokumbochienda zvakadaro. But munhu uyu imimi makakechana naye kanganova kangani? Ndakakechana naye kakawanda nokuti chandaida ndada kuti chimheni yangu nokuti inenge iri short time. Chandada kungoti pese paanoya achinditora ndisingarambi. Ndaingobvuma ndakakechana naye kakawanda kanotodarika kana ka7. Ndakakechana naye kakawanda handinyepa. Kozoitawo mumwe iye anokutora okudza tiri kuenda kulodge. Taenda kulodge, tikasvika kulodge iwe unofanira kuti unobvisa hembe unokotama uri pakona yemubhedhi. Wakotama uri pakona yemubhedhi. Iwe wakotama uri pakona yemubhedhi unoramba wakatarisa kwaunenge wakatarisa. Kana iye akurura akakudza kuti ndakuya ufanira kucheuka. Saka ini nangu handidi kunyepa. Ini handina kuqualify ipapo nokuti ndakacheuka. Ndobva angondikandira $10 vabuda vaenda. Saka muchihuro mutosangana nezvakasiyana. Ndakarohwa nehana ipapo ndakapanika kuti munhu anondiudza kuti ndakuya usacheuke haukamu. Ndobva ndangonocheuka. Ndobva angondituka vatongokanda $10 vabuda vaenda vandisiye munhu. Saka zvikushandiswa guys. Hanzvadzi. Unoseka nhamo serugare zvokwadi. Hanzvadzi zvakutaura zvinhu izvi inyambo zvinhu zvakanatsosangana nazvo zvemazviro kwazvo. Zvinhu zvandakatoitwa inini. Kwete handitauri zvemumwe munhu ndotaura zvandakasangana nazvo muchihure changu. Ndozvandaisangana nazvo. Because nyaya dzako nhatu dzandikachamadza. Yekutanga especially yekutanga wati yekunanzwa nembwa. Yechi2 wakataura nhau yekuti unogarira munhu achidriver. Yechi3 wakuti hanzo kutama uri pakona yemubhedha. Alright. Muchihuro mukomo munogona kuti dzirikukachamadza zvinokukatyamadza izvishuwa nokuti imimi mune musingasangana nazvo anosangana nazvo tisu. Ndiri kurememba ndiri kuchitungwiza.
ndakambotorwa nemumwe munhu musi iwoyo ndakavengwa nemufesi wangu aiwe truck driver ndandagara ndichiitisana naye ari masikati ndobva nditi bhebha ndeikubhawa angabva kuNamibia bva taenda kubhawa tasvika kubhawa takanwa doro zveshuwa zvekusvika kuma6 saka iye aigara kuzengesa ndobva nditi ina handisi kufanira kurara kunoko ndikunorara kumba vandamuti it's okay vandiverengera mari yangu andiverengera mari yangu ndobva ndamuperekedza pabus stop vanokwira vaaenda ndasara ndakadzokera mubhamu chekutanga ndakachengetesa mari yangu yaanga andipa nefoni yangu vandati iyi yandabvisa indo yanda kuchidha kwangu sinzi ndaita mari kudhara sina pressure nekutsvaga mari ndapinda mubhamu zveshuwa ndainwa doro ndobva ndasvikirwa nemumwe mukomana vanditi mari short time ndakamuti $10 nokuti mari ndandine kudhara $10 yange iri yekuti handisi kuda ndobva nditi ndine 8 zvikanzi vandamuti handei ndanotapirirwa ne$8 ndikati ndingasiye $8 asi mumota mangu mune munin'ina wangu akarara adhakwa vandati it's okay ndobva ndanopinda mumota muyevharo wamota tasvika pamba pangu ndakamuti ndogara apa haana kumisa mota yakaramba yakabayirirwa kudarika kujei kumashops tasvika kumasuweji kusurface uko anga ari kumashure ainzi akadhakwa ndiye akamuka vaanoburitsa banga nepanapa pahuro pangu apa ndobva nditi iwe urewe ndipe mari yese yauinayo vandanoti handina mari svika ndipe foni vandati handina foni banga rere rakashandiswa kucheka hembe dzandandakapfeka vacheka topu vaakanda kubva acheka bra secha mubra vauna hamuna mari ndobva ndikurura trousi vandikurura pendi ndobva anondiisa chigunho kuzasi kwangu zvikanzi mukoma haana chinhu zvikanzi ureve taura kwawaisa mari ndikati handina mari yange isiri yangu yange iri mufesi wangu saka ita sei aenda zvikanzi mukoma tomuita sei munhu zvikanzi ngatimunyengei wese wakandichinjanisa ndobva warara neni wapedza kurara neni ndobva wasiya wandikanda mumasuweji ndobva wadhiraivha mota yangu ndobva waenda ndobva ndangodzokera kumba ndakangodaro saka muchihuri tosangana nemaproblems akasiyana siyana zvinhu zvinorwadza zvinofadza zvakangooma vakakunyengai vachishandisa kondomu here kana kuti kwete havana kushandisa kondomu vaitondinyenga zvakadaro saka zvakadaro zvinge zvaitika ndeapi matanho amunotora yaya chandakakwanisa kuita ndakaenda kupolisi vandanoripota ndaripota ndobva ndapiwa tsamba yekuenda kuhospital yekunorapwa ndobva ndanorapwa ndomaperera zvakazoitawo zvakadaro vanhu ivava havana kumbobatwa havana kuzombozivikanwa kuti wewewe kupi ko rimwe zuva zvakare makasangana nenjodzi ndingati ndidzo njodzi hombe dzandakasangana nadzo kumwe kwese kwakufara nokuti ndandazopatika ndakangopedzisira ndati handifaniri kukechwa ndichienda kumba kwemunhu handifaniri kukechwa nemunhu wemota ndinoramba ndinongokechwawo nemunhu ndakamira parodhi toenda mumba mangu tonoita madhiri edu topedza kana kuri kunzi ari kuramba kuwedzera ndinongomuti chiburuka uende kana achiwedzerawo tine chingonakidzanawo takadaro achiwedzera mari kusvika zvinhu zvedu zvaita sei zvaperawo mune zvakanaka ndo zvandingati zvinoitika alright apa mambenge muchitaura imimi pamakasangana nematambudziko alright iko zvezvi da kuti mumbotsananguro kana mazuva amakafadzwa kana aripo motsanangura kuti zuva rakati ndakakechwa nanhengi ndakafadzwa nezvakati zuva rakati ndakakechwa nanhengi ndakafadzwa nezvakati zvakadai zvidaro zvakatofanana nemhai manje handina mazuva ndatobva mukufara ndakakechwa ndakavingowo nemhene yangu yandagara yandoitisana apa tatane time zvedu tisina kuonana nokuti apesera kuonana last year muna June ndobva auya musei Saturday zveshuwa akandiona ndiri parodhi semunhu wandandakanganwa akatosvika vandibvunza short time imari vandati $2 zvikanzi handei ndichinopinda mumba vanditi kaso wandikanganwa tatotanga kuseka zvikanzi handisi kuda short time nhasi ndauya kuzorara kunoku ndati alright ndobva anditi mari night ndobva ndamuti $20 ndobva saka mumba mangu ndaive nechispika chandairidza vanonditi ndoda kuti ndairidza yapairira song yerumba ndobva nditi ndoda kuti utambe song isvika yapera
inini twendi yangu inaiti anga andipa kuti tambe song isvika yapera ndokupa $10 hamunhu zvake anongodawo zvemafaro ndobva andipa $10 bva ndatamba zveshuwa song isvika yapera ndobva nditi chipfeka zvakanaka tiende kubhawa tinotenga mabhiyazi toiti mwiri muno Musinzi uine chiredhiyo vataenda kubhawa vatanotenga mabhiyazi edu vatadzoka vandatokoko friend yangu vatatengerwa huku dzedu dzakagochwa 3 vandatokoko mafriends angu kuti uyai mhene yangu yaite sei yauya vatanwa zveshe takadhakwa tikafara makuseni akuenda ndobva ndadedza mafriends angu kuti mufesi wangu akuita sei akuenda uyai ndobva wauya asati abuda ndobva friend yangu uya ari uko vati musosiya matibvisa bhabharazi ene vatapiwa $20 yedu vatamuperekedza unosvika kukona store vataonekana zvakanaka saka zvinhu zvinongodadisawo zvinongonakidzwa kuti munhuwo anouyo achikuitirawo zvakanaka unomuitirawo zvakanaka hongu munhu akandisinaita sexi naye ati takanakidzwa nekungotamba nokuti takaedzerwa tichitamba redhiyo achingondiwedzera mari yangu zvinhu zvaingondifadza. Alright. Pane panoda kuti ndinasonzwisisa hamuna kuzoita bonde naye nemhaka yei ndinatsotsanangura ipapapo munhu uyu inini zvinondinetsawo akasike kutanga hazvindishamise nokuti kubva pandakatanga kusangana naye ndofunga pandakaita 6 naye ndipakandikecha 3 times dzaakauya dziri dzemashort time paakazouya kubva paakatanga kuuya achiti anoda kurara handisati ndakamboita 6 naye musi wesaturday yoyu watakarara tichidhakwa sunday yacho Monday makuseni kumazuva rodoka ndopaakazouya vasvika ndisiri kumba kwangu ndirumba kwefriend yangu vaperekedzwa vasvika vanditi kuda ndauya pandati alright handei tasvika kumba kwake akabva anoti handisi kurara kunoko handina mari vandati hauna mari saka waingei zvikanzi ndakuda sex yekuti marimwe zuro ndakauya ndikarara ndisina kunyenga saka ndakuda kunyenga nhasi mana kuti indoshanda nemari yemusi iyoyo iyi mari yatakatoita musi iyoyo zvakatovharana nhasi kana usina mari yendango vatangoparadza vaangonditi undiwane futi panapa next time nekuti waramba vaangobuda vaenda saka handizivi kuti zviri normal here kana hazvisi normal ina anombomubvunzawo saka ora munhu wekuti kana akadhakwa sometimes hamuzitomboite sex yacho zvangorara akatodhakwa haatodi anenge akungoda kutamba muchiwainirana muchinwa mabhiyazi muchidya nyama ndo zvaanoda izvozvo unodi kuti wazoya asina kudhakwa muchamwari idya mari yako idya mari yako ndo madyiro anenge akasarudza munhu anofoswa here kunzi ndiite aiwa no handibati kana akangodhakwa haazode sex chichi wozo mutaimiro asina kudhakwa ka uchamwari idya mari yako apa zvakandiomera inini kuti nditovhure makumbo pasina mari zvinhu zvakatondiomera inini chinhu chandoda imari ushamwari wedu uri pamari ukanitambidza mari ndoitawo zvauri kuda kwete kuti iwewe wandipa mari yakawanda saka wakuzovewo nditi imbondipawo nokuti handina mari ndakakupa handikwanisi kana nditi pfungwa dzechihure dzakatopinda mandiri kana kuti nyaya yekuti ndinoda mari stereka handizii handikwanisi alright handei pane rimwe zuva zvakare ramakafadzwa rimwe zuva randakafara ndakafara maiwe mucovid 2020 zvinhu zvaa zvakaoma nguva iyai zvairema ndakanetsana nefriend yangu taigara pamamba pamwe chete ndobva anditi handei kwachikwana saka ini semunhu angaboy kana tabva mukunetsana ndakabva ndaramba ndati haina handisi kuenda kwachikwana ndikuenda pad ndaenda pad ndakasvika pad ndandichiri ndakangobatikana ndichingonzwa kuboykana nezvatataitirana pandatonodedzwa nevamwe baba vanditi bhebi nanchikutsvaga uya kunoku saka ndakanocheuka kumashure kwangu kuti nditaise kuti hakuna mumwe munhu here svikanzi ukucheukani ndikutaura iwewe ndobva ndati ini baba ava handivaziva ndaramba ndakamira zvangu ndobva ndafurirwa nababa waita zvekutengesa musika zvikanzi mainini endai baba ava vane mari ndo vari kugocha nyama yese irapa iyi ndo vane mafriends avavo ndo vari kumatengera doro vandati inini bamukuru polisi yangu handifambire chikomba anondida anouya pandendiri
Saka wakavhwa nouya pandiri zvikanzi ko ndiri kudana ukurambirei kuuya vandati ini handifambire munhu ndiye anondifambira kana achindida. Zvikanzi oreti unonwa bhiya here vandati handinwe bhiya. Zvikanzi saka uri kuda chii vandati ndiri kuda Everest. Vati unoputa yakawanda sei vandati ndoda 20 peki vaenda patakishop vanonditengera 20 peki vadzoka. Zvikanzi ndiri kugocha nemafriends angu apo saka ndikabva ipapo zvinoita kunge ndiri kuatiza noti ndini ndavati uyai ndimbokunwisai. Saka handi ipapo vataenda takadya nyama zveshuwa tapedza ndobva zvanzi ngatipinde mumota tiende kwaChikwana ndobva tapinda mumota vataenda kwaChikwana. Tasvika kwaChikwana taitamba snuka ndopa wakatanga kundisofta kuti ndinwe bhiya vachinditi ndiri kuda kuti ndikutengere bhiya rinonaka asi haudhakwe. Ndobva vatanga kunditengera mahanders gold ndobva ndatanga kunwa bhiya tichitamba snuka sezvo ndaifarira snuka. Takatamba snuka zveshuwa tichinwa doro kwakunoedza vhanditi handei kumba kwako. Tabuda vataenda kumba kwangu. Taenda kumba kwangu takasvika vatangorara sevanhu vanga vadhakwa. Makuseni ndobva wandimutsa wakuda kunyenga ndobva wanditi ndipowo karaundi ndiende. Ndobva ndati ko mari yangu hamuna kundipa chi mari. Zvikanzi haundibvunze mari inini panapa ndopamushape mari handidi zvokutovhunzwa mari ngatiitei zvandataura uzoona kuti ndokuitirei. Zveshuwa ndakabva ndatora protect rangu netisho rangu ndobva ndatoya ndikupfekedzei protect. Zvikanzi hazviiti handifarire kondomu. Ndobva ndati hamufarire kondomu saka muda kuti tiite sei. Zvikanzi toita zvakadaro vandati handikwanisi. Zvikanzi taura mari yauri kuda vandati handikwanisi. Zvikanzi hazviiti inini munoma handisi kuzobuda kana tisina kuita zvandiri kuda. Ndobva ndangotaura izvezvo zvichira mwari vandati isa $100 apa kana uchida kuti tiite zvakadaro. Ndobva nditi hasha ngatingoitei. Ndobva wandibata zvezvo zvekunditondibata zvekuti handisi kuda but wakabva watongondibata vha watorara neni. Warara neni wapedza vha wanditi chitora mwana wako munext mawati unosiya mwana wako muna mai vemunext uwape mari yavo utore mwana wako. Vandapuwa mari yayo vandanoapa mai vaive vandadzoka vandagezesa mwana wangu vandageza iye vanditi ndokumbirawo mvura yekugeza vandamuisira vaageza. Zvikanzi handei kumashops kwaunoti uku ndokumashops kunonyatsowanika zvinhu zvakanaka. Ndobva tatopinda mumota vataenda pamashops epadhuze nepandaigara paH. Ndobva ndatengerwa grocery. Haiwa ndakatengerwa grocery zveshuwa rokuti ndaitora zvinhu zvezvo zvekuti baba vandinyenga nyoro zvisiri zvekuwirirana ndichingodeedzera zvinhu zvichingouya zvichiunganidzwa. Ndobva grocery raunganidzwa apa ndapedza kubhadharirwa grocery ndobva nditi unogona kudhiraivha mota here vandati no handigoni. Zvikanzi saka ndakutsvaga munhu anodhiraivha mota yangu oenda unokusiya kumba odzoka panapa inini pane madhira andoda kumboita ndokupai mari yemuriwo moenda kumba kwenyu ndichazouya. Zveshuwa ndobva ndatopiwa $40 yemuriwo. Grocery rangu mukomana webva atiperekedza ndobva adzokera. Ndobva taswera nemwana wangu nemafriends angu tichitofara kumazuva rodoka mota bva yauya. Zvikanzi nhasi ndiri suppose yekubuda kuenda kubasa. Ndiri suppose yekubuda kubasa ndoda kuti undiudze kuti pa4 days unodya mari nemwana wako yemuriwo nezvimwe zvinhu zvisipo pazvinhu zvatatenga. Ndobva ndatoti ndoda $80. Zvikanzi $80 yakawanda ndokupa $60. Ndobva wandipa $60. Zvikanzi sinzi ndambokupa $40 ndambokupa $40 chiwo $60 osara uchibatanidza 4 days idzi ndoda kuti urare nemwana wako mumba nokuti mwana wako zvinhu zvandirwadza kuti uchengetese mwana wanext door uchienda kubva uchimbogara nemwana wako. After 4 days ndadzoka panapa tozoronga zvekuenderera mberi. Ndati alright. Ndobva wabuda bva waenda. Pawakazodzoka after 4 days zveshuwa baba wayo wakadzoka vaine mari handinyepe zvangu zvekuti takanakidzana zvekuti takazotopedzisira takutogara tese kusvika ndazoita mwana nawo svika tazoparadzanawo hameno kuti ndisatani here. Saka kalaifi kangu kakambondifaira guys zvekuti kuzvinhu zvinozongouyawo hameno mwari wakaunzawo chinhu chinonzi kurambana zvokuti ndinotombofunga kuti mumwe wangu dai ndinaye dai nditori pakanaka. Wakazotondipa mari wakanditi handikwanise kuenda musha kwako kunokuroora handizivo kuti zvaifamba sei. Handikwanise kuenda musha kwako unokuroora mari iri umo werenga mari iri muchibhegi umo unoti mune mari vandawerenga vandati mune 1000. Zvikanzi chitora mari yawo kuda iweyo unokwanisa kunozviroora wega kana uchikwanisa. Vandawerenga $800 vandawadzosera bhegi rawo. Mari iyo imari yakandikachamadza muupenyu nokuti imari yanasa ndambobata mumaoko mangu
ndakatora mari iyoyo anokwanisa kugeza mwana wangu anokwanisa kugeza miri wangu ndakangokwanisa kutora mari ndobva ndaisa mubra. Pfungwa dzakangondipinda ndedzekuti wabereki wangu ndobva ndakwira kombe yangu vandaenda mumbara vandakwira bhazi rangu vandaenda kumusha kwedu. Ndasvika kumusha ndakanogara 3 days ndisina kutaura chokwadi kuti ndine mari. Ndaive ndakangonyara kusvika baba vangu vazondibvunza kuti naitete ko makauya makangosuwa chii chiri kuitika. Pandatoti ano pane munhu wandakasangana naye nokuti inini hangu munhu ari open kwandiri ndibaba vangu. Mai vangu mahwana ndakawanawo munhu wandiri kufambidzana naye saka akaramba kuuya kuno kuzondiroora saka akandipa mari yaakandipa kuti ndiyozozviroora ndega. Saka zvinhu zviri kundiomera ndikudze vabereki vangu kuti ndauya kuzozviroora. Zvikanzi pane chakaipa here mwanangu, iyi haisi marriage yako yekutanga, takutoziva kuti ndozvautori nokuti yaimba yechi3 uchiuya kuzoroorwa panapa. Saka iwewe chidedza vakomana uvaudze nyaya iyoyo tozonzwa vakomana kuti vanoti chii. Vandadedza hanzvadzi dzangu vadzauya vandadziudza nyaya iye vatonditone mari vandavaratidza mari. Zvikanzi baba mari iripo zvechokwadi toita sei. Zvikanzi chionai kuti moita sei. Watenga tengawo zvinhu zvawakatengawo zvepamba. Ndobva ndadzokera kubva ndakwira vandadzoka kuno kuHarare vandatanga uchitogarisana nemurume wangu kusvika takazongosiyanawo nekungonetsanawo mudzimba umu. Saka ikozva makorokoto mwana akura sei? Mwana ane 3 years. Saka ndezvamuunyoro uno kwezvo. Aiwa ndezvamai manje ndezvamai manje. Saka apa mimi mugara kuechi kuchitungwiza? Makagara nguva yakareba sei kuechi? Kuchitungwiza ndakakugara. Gara paechi makagara nguva yakareba sei? Ndidi kuyepera ndakakugara nokuti ndakaroorwa nemurume wangu wekutanga ndichigara ikoko. Vanondiziya chaivo chaivo vanonyatsondiziya vakandiona vanoziva kuti aiwa chizvarwa chemunomu ichi. Nokuti ndakapedza ndingangoti ndakatanga kugara mud ndiri form 3 form 4 mbva ndazotizirawo kuna baba vevana vangu vekutanga ndobva ndagara navo vandasiyana vandaroorwawo nevechi2 nababa vevana vangu vekutanga takasiyana ndobva ndatanga kuendawo kubhawa vandaroorwa nevechipiri vandasiyana vandatanga kuenda futi kubhawa. Saka ndakamugara zvisingaite mud nemuh. Kubhawa munenge munokufarira. Kubhawa kunonakidza zvinhu kune yesi. Kune yesi kuti ndazodonongodzai uchinwa zvako doro ine mhene yako ine mari mudhakirirwa munyatsotama muchiwainirana muchiita sei zvokuti kana izvezvi kutonzi ndizipinda mumba ugare nemurume nangu handidini zveshuwa zvokuti vachatondifonera vachindibvunza kuti ungochiiteika munotondigumbura musanditsvage zvenyu nokuti ndozvandakatoona kuti zvitori right mulife. Ukagara nemurume wacho anenge achingokuita zvisirizvo. Inini hangu murume wangu wekutanga wandakagara naye ndakanyanyombunyikidzwa zvisingaite pamwe yenyaya yekuti ndandiri mwana mudiki zvandaitiswa handinazvifarira. Saka pandakazotanga kutozviitira upenyu hwangu wega hwangu ndega ndinotoona kutoti aiwa zvangu zvine zvitori right. Zvandawana izvozvo ndizvozvo ndikatomuka ndine $2 ndakaparara nekudhagwa. Chinhu chandoziva ndechikuti handifanira kushotesa mwana wangu kuti adye. Sofa ndine mwana wangu 1 yeye wekutanga wana baba vavo, wechi 2 wekutanga wana baba vavo, wechi3 ana gogo wake anogara nagogo wake mai wababa wake. Uyu ndiye wandinayo ndiye wanongonaye ndiwandosafira muupenyu iyeyu. Saka kunyangwe ndikamuka ndine $2 zimba mangu muine chikafu handina pressure so long mwana wangu adya akaita sei akaguta. Zvezvakawanda izvo ndakazvitadza izvezvi inini hangu zvekugara nemurume handina. Baba wevana vekutanga ndiwo wakakubvisai umhandara? Hongu ndiwo wakandibvisa. Wakubvisai umhandara mune makore mangani? Ndine 13. 13? Zvemashokwadi? Zvemashuwa wakandibvisa ndine 13 years. Iwe nguva nemakore mangani? Anga ine 19. Korati ngatiti masangana nawo kubhawa patouchline. Warudawo dhiri munovabhadharisa here? Inini vakasangana neni ndowabhadharisa. Inini zvamai ndiri after man. Hapana chandinoita pasina mari. Inini vanotondiziva vanotoziva kuti kana tichienda kumusikana wetu ndade mari. Saka
zvekuti ndibaba wemwana wangu takaita vana tese handinei nazvo, ndipe mari yangu tiite madhiro oenda zvako. Asi handisati ndakambosangana nawo, ndingawanyepera. Baba wevana wangu wekutanga handisati ndasangana nawo. Plus munhu andorespecta wekuti ndaiti ndikangonzwa kuti ivo vari kutambira apo ini ndandisingapatambire ndaitoenda kure nawo. Baba wemwana wangu wechi2 wese handitodi kana kuti watoziye kuti ndo zvandinoita. Vakatondiona vakandibvunza tori mawani. Manje kwezvo vachatokuoneka because video richaenda viral ukarichionekwa nenyika yese. Vanogona kuzviona zvavo. Hongu zvinhu zvandonyara but izvezvi chanopa ndisacrifice kuya panapa. Muupenyu hwangu ndasangana nezvakasiyana siyana. Last week ndairwara. Ndichirwara ndofunga ndakafa. Handina munhu handisina kufonera kuhama dzangu, kuvana baba vevana vangu. Ndichaudza kuti handisi kunzwa mushe ndokumbirawo help. Handina akandihelpa. Ndakabatsirwa nemafriends angu. Saka munhu akazondi ndozvandipa zvivindi zvekuti ndiuye panapa. Ndoda vanondibvunza kuti sei wakazoita zvinhu izvi. Ndochivabvunza kuti imi munokwanisa kutotenga airtime yekundibvunza zvandiri kuita. Asi yekundibatsira zvekundibatsira hamukwanisi. Saka handinei nazvo. Zvevana handisi kutombozvida. Cameraman wangu akati arudawo dhiri munoita sei? Ndongomubhadharisa anondipa $5 chete. Asi kunokuboosta my data pondo. Saka mese anozobudisa $5. Ndicameraman wangu kamunongomudzikisirawo. Aiwa $5 imhene. Mamusikona kana ganda rake rasiyana nerevanhu vekuboosta. Alright. Ndokwakada kuseka nhau dzenyu dzacho dzakawandisa. Ndinoona dzakawandisa. Saka ndinoona kuti handingatodzipedze pana tatokuchi handonga maminitsi afamba. Kana mibvunzo yangu inge ndakanatsogadzira chaiye seka munochinda kuti ikanganwa. Aiwa munondidedza next time. Ndonyatsouya apa mangondifuta apa munofanira kumbondipa kana kuti $5 ndongomwa 2 makozi chete. Ndonyatsokudza chaizvo zvinonakidza. Aiwa hatisikuda zvizonakidza chete ngazvive zviri zvemashokwadi because show ineyi ndiye show yekutaura zviro zvemazvokwadi. Wakomana akatarisa kuti ndakatanga kuhura 2017 up to now. Handiti muchihuro munosangana nezvakasiyana siyana. Zvimwe zvacho inyaya yekuti tinei tichimhanya uchingonhonga zvimwe. But mukanyatsonditi nyatsondudza life yako kubva 2017 makatakura kurema. Inguva diki but yakatakura kurema. Alright. Ngatiti alright nekuda kwetime tada kungoti titi gaga tichazonatsokudaidzenyu rimwe zuva muzonazofamba nebhora chaizvo. Ngatiti imimi ndoziva kuti vanhukadzi vane madays avo aya ekumwedzi aya ekuti vanenge vasingamasita bonde nemurume. Imi madays asvika ndapi matana amunotora maybe kumba zvakapresa lenda zakutodawo mari yake? Inini ndinoshandisa tablets anonzi control. Ndo andoshandisa kuti ndisaende kuperiod. Saka nguva zhinji ndiri free. Ndozoitawo nguva yekuti ndinozomwa ebrown aya yekuti ndigeze. Saka nguva zhinji hangu ndiri free ndiri pakumhanyisana nekutsvaga mari. Hanya yandinadzo hobho ndakatomboitisana neva handina nhengo yandisingazive yemurungu musope mukadzi zvese. Saka inguva iri kuika tiri kungoti inguva diki. Alright. Ngatizitaure henyu alright. Aiwa tozozviona next time. Tozozviona next time. Ndiri kuti nini handika zvinoda ndakambotanda nyadzimbi njani. Tonyatsochitaura next time munondifonera. Mondiudza kuti tikusangana nenguva dzakati ndonyatsoprepare. Aiwa handidi kunyepera. Munyika mune mafaro mune kusuwa zvese. Saka alright. Nhasi ndazonakidzwa hangu. Hanya dzenyu dzimwe dzacho dzinonakidza, dzimwe dzinosuvisa, dzinodai. Alright, tichaita isuka tichakudzosai zvakare kuti muzonatsopese nhau dzenyu. But ndine last question yandaita sei yandauti kuti ndimbokubvunzei tichinopendera chirongwa. Kune vamwe vakadzi vanonyima varume bonde mudzimba umu. Munoda kuti kudii kwavari ivavo? Vakadzi ivavo ndinoti kana vachida dzimba dzavo
ngavasarambire varume vavo bonde. Uyezve ukaona murume akakuti nhasi ngatimboite staira iyi, musarambe please, nokuti ivo pamuchavarambira ndopauchauya kwatiri indaita zvese handina chandoramba. Even murume akatoni ndikuda nesides ndinoita, kana ndikuda nekumashure ndinoita, noti ndechida mari, munhu auya uzondipa mari achida kunakidzwa neni, saka ndinoita. Mukaka aroda kumwa mazamo, mukadzi unenge ingoti aiwa ini ndakatombomugara mumbaka, saka unenge uchiramba haina ndinoda kubatwa, usandibate. Kunana sisi ningi uku wanaiswa pakanaka varume, saka batai varume wenyu zvakanaka kuti wasauye kwatiri, nokuti pawachauya kwatiri sitowaitira zvavanoda munosiyiwa ndimi. Kunyangwe akati akuda kugara neni ndinotora, nonde nchikwanisa kumupa zvese zvaanoda kana kudya nengo. Ndinotodya nokuti ndo zvine zvidaka murume wangu, zvese ndoita nokuti teitawirirana. Saka vakadzi itai zvinoda varume wenyu please. Unotonzwa vamwe vakadzi vachitotaura ai ndinosema, ukusema murume wako ko urere parodhi riri kumutora musiyo nomudya. Saka vakadzi ngavabate varume wavo zvakanaka. Ndo zvandowasira izvozvo, mashoko makukutu andowasira. Batai varume wenyu zvakanaka, zvaari kudai pamurume wako, kana usingade kuti murume wako akuitire chipfambi. Gara zviye matizita ndiani zvienda kuti tachitokangamwa. Zita rangu ndonzi Pretty. Ndore basa here kana kuti ndere chini? Ndere basa. Chora cherenja chero. Aiwa rangu chero taurwa unondiziya wanotondiziya. Alright, muri yeZimbabwe because of time Pretty tichadzoka achauya zvakare pano paChibanda Media achizopedzesa nhau yake handitika ine part 1. Ngatisanganei mupart 2 handitika. So vari kuda kuti warada kuti Pretty adzoke zvakare. Just like the video mu comment section, share the video. Ngatisanganei pachikamu chinotevera.